takatopenda ipapo tikanamata naye kuti vakadzi vako vitirege kuramba mchiti beauty vatovambuya vane vazukuru. Haleluya. Vamaiterekwa makore aya ainakidza mari. Haleluya. Oh, regai ndichitanga kuparidza nhasi musoro wenyaya, asi pandichange ndichiparidza ndiri kuda kuparidza pamusoro pekuzodza paMwari nhasi. Pamusoro wokuti anointing is a yoke breaker. Kuzodza kunotyora majoko euranga. Are you with me? Kuzodza kunotyora majoko euranga. Asi pandichange ndichiparidza ngatitaurirane vaviri havafambe nzira imwe chete vasina kutenderana. Pandichange ndichiparidza ndikati this weapon imi munodaira muchiti it will not prosper. Ndakati this weapon, ndakati this weapon andozvati change tichiita kusvikira sevhisi yapera. Goro rino this weapon, ndati gore ra2018 this weapon ndo zvandichafamba nazvo nhasi. Haleluya. Ndikambireiwo chapter yangu wakomana Isaiah 10:24. Ndichaverenga mavhesi akati wande, but nhasi haana kuwandisa, angangoite matatu kana mana ndopandagara pasi. Waiwana Isaiah 10:24 inoti iyo, therefore thus says the Lord God of hosts. Havasi vachiyangwa, who is saying that? God of hosts. All my people that dwelleth in Zion. The word Zion stands for the church. Ukaona pose pakanzi Zion is a church. All my people that dwelleth in Zion, varimu church, be not afraid of the Assyrian. Usatye mu Assyria. He shall smite thee with a rod, and he shall lift up his staff against thee, after the manner of Egypt. Now, but usatye mu Assyria. Nyamba akakusimudzira munondo, nyamba akaita sei, after the manner of. Now, manner muchishona kuti kudi muto, musambo, tsika dzemaIjipita. Hello? Muneni here? Aiwa ngatifambei pamwe chete ndina ticha kapanapa ticha mutemo. Headmaster. Right? The word manner tinongorisiya pokuti musambo, tsika yavo. Famba kashamari. For yet a very little while, and the indignation shall cease, and mine anger in their destruction. And it is where, and the Lord of hosts shall stir up a scourge for him according to the slaughter of Midian at the rock of Oreb. And as his rod was upon the sea, so shall he lift it up after the manner. After the manner. Kuparidzira vanonenzara ibasa. Asingambozama shodorino wakatariswa nevanenzara. Dambotraya. Hallelujah. After the manner of Egypt, nemusambo wevanhu vekuIjipita. Can we go forward? And
it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck. And the yoke shall be destroyed because of thee. Well, ndakachinja muparidziro vamunem mazwano. I just interpret what's written there. So kuzosara uchiparidza ndionosara uchiparidza interpret. Tawirirana ndati ndakudiya. I'm now applying my hermeneutics now. Okay? And I'm a Bible student there. When you go and preach, don't try to spiritualize everything. Don't use the allegorical method way of interpretation. But try to apply your hermeneutics in a proper way. And the people are going to be delivered. Andina kuenda kuchikoro, ndakaenda kuBible school. Sama mbaraka kundiseka. Hallelujah. Hallelujah. Okay, hermeneutics, it's only a subject that teaches you science and art of interpreting words. That is what they call hermeneutics. Saka ndakutotanga izvozvo. Baba vangu muri kudenga muzita raJesu. Ndaverenga shoko renyu, ndariverenga muzita raJesu Kristu. Nhasi ndinokumbira kuzodza kwedenga kuburukire mukati memba ino, kuti vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe, vari kurwara ngavapore. Mwari weminana, Mwari wemashura, Mwari wezviratidzo, nhasi nezita raJesu zviratidzei, zviratidzei, nokuti kana zita renyu radanwa Baba, hamutisiye takadaro. Hamumbotisiya takadaro Baba. Shandurai mamiriro ezviro muupenyu hwevana venyu, vatizira kwamuri Jesu vakuru utiziro. Ndicataura shoko renyu Baba, chindizodzai nokuzodza kunodudzira shoko zvinonzwika nezvinogamuchirika. Muzita raJesu ndinotorera simba masatanisti ose. Mweya yechina yose ndinoitorera simba nezita raJesu. Muzita raJesu ndinotorera simba mweya yose yechina, ndinoitorera simba nezita raJesu. Hauna simba iwe mweya wakaipa, hauna simba iwe mweya wesatanism. Nezita raJesu paradzwa, paradzwa. Holy Ghost power, arrest every evil spirit, arrest every demoniac spirit. Father, right now as I pray, let it be right now. In Jesus' name, amen. Just for a short time. Ndikuda kutaura kuti sei Mwari ati musatye Assyria. Sei iri paagenda ya Mwari. Ndaona kuti nhasi inogona kutibatsira zuva ratiri kupedza munamato. Shamari yangu ugare wakabata 1 Samuel 13 verse 19 to 20. Inotsanangura hunhu hweAssyria. Now ndibate pana. Ndati inotsanangura chii? Ma-Assyrians. Mwari ari kutaura kuchechi. Pane vari muchechere nhasi. Pane vari muchechere nhasi. You that dwell in Zion,
Mwari anoti usatye muAssyria. MuAssyria, the manner of Assyrians, hunhu hwemaAssyria ndehwekuti hukakuvinga mumba menyu nomumhuri menyu nomudzinza renyu, anoparadza vese vane zvinhu. Anoparadza vese vane zvinhu. Wati wasvika here parufu pachinzi iye waenda uyu ndiye breadwinner. Vasara kwasara vasiri mabreadwinner. Pana ari kubata here nyaya yangu yandiri kutaura nhasi panapa. Vakasvika kwaIsraeri ndokunotora vese vanoumhizha vanogona, vanorodza mapfumo, vanoita zvese, ndokungosiya vaye vasina mirangariro, vanoda kushandiswa, vanogona kuita mabasa, vose votorwa voenda kuSyria. Are you with me today? Pana aneni here nhasi panapa? Kumhuri kwenyu nomudzinza renyu, baba naamai, ndosaka tichiti rambai muchinamata, nokuti musambo wevaSyria, tsika dzevaSyria hadzina kuperera kuvaSyria. Mweya wetsvina unoopareta kurudzi rupi nerupi. Kana wauya mweya iwoyo unokuparadzira vese vanobatsira. Ndati unokuparadzira vose vanodii. Mumusha munosiyiwa kana asingabatsiri, ndo vanenge varipo. Vese vanobatsira, they disappear. Ipapa kana uri muno uchigona kubatsira rudzi nedzinza, vese varoyi vemhuri vanopinda mutsika yevaSyria kuti ngatingokuvadzai iyeyu. Iyeyu akaenda, mhuri iyi yaparara. Abakomana nhasi ndiri kuparidza panapa. Muneni here pano chechi? Ndosaka muchechi nyangwe vanobvisa zvegumi, nyangwe vanoita mabasa, ndo vanonyewa, ndo vanodzonyorwa. Shamwari, mweya weAssyria ndinourayira nhasi nezita raJesu. Ndati mweya weAssyria ngauparare nezita raJesu. Iwe chikutaura uchiti mweya weAssyria mumhuri yangu ngauparare nezita raJesu, nezita raJesu. Pana rakunzwa here? Iwe kanda script yandakuudzapo, vanhu vangafunga kuti ndiri kutaura zvangu. Ndakuti gara wakaibata. Now there was no smith found throughout all the land of Israel. For the Philistines said, lest the Hebrews make them swords or spears. Vakanotora vese vanogadzira maswords nemaspears, vese vanobatsira, vese vanoumhizha. Ndokunovaisa kuSyria. Saka vasara kwaIsraeri kana vakuda kupfurirwa badza kana demo kana kurodzerwa demo kutoenda kuSyria. Mana kubata zvandiri kutaura here mana? Iwe kumusha kwenyu chaiko, imi munonamata hamuna chamuinazvo. Kana makutoenda kutsvaga chikochikari kutoenda kuna asinganamati, tinokumbirawo chikochikari chenyu, tinokumbirawo zvakati zvenyu. Ko ivo vedu vakaenda kupi? Vaigona zvese izvi, vakakandwa kupi? Enda kunyika uko ndokune vaimbi vane zvese, vane sound system dzose. Tumwe akarova so tusimbi tunongorira, asi muchechi hamuna. Musambo wevaSyria wakatitorera vana vedu, wakatitorera vese, vakanosiyiwa kunyika uko. Nhasi ndinovati ngavadzoke, nhasi ndinovati ngavadzoke, nhasi ndinovati ngavadzoke.
Bhaibheri riri kuti usatye musambo wevaSyria. Enda nayo kumberi riri kuti kudii? But all the Israelites went down to the Philistines to sharpen every man his share and his coulter and his axe and his mattock. Somebody, andidi kutaura izwi kuIsraeli kwasiyiwa asingagone kurodza deu. Kana akutoda kurodza kutoenda kuSyria. Urikuona ile type yevanhu vakasiya. Inini zvangu ndingatombotura kunorodzera padombo. Amusati mamboona vakuru vachirodzera padombo. But type yevanhu vakasiyiwa kwaIsraeli itype yevanhu vasingafungiwa. Chimbotevutsawo gine kuti wakasiyiwa nemunhu Jesu. Unozwa kana tichitsanya so. Ameno kana mainzwa ndichiti break up and break through. Makandinzwa ndichitaura kudaro here. Nokuti muchechi ngamurege kungosara vanhu. Vanhozva. Vapangochona namono kutsvaga motokari dzizere. Mweya wevaSyria after the manner of Syrians inokutorerai. Komana ndikuzama kutaura bana. Muneni here pano nasi na imowe. VaSyria vanokutorera. Pane murume akatendeuka akanga achipa motokari zvizvese akagarirwa pasi nevakuru vechechi chaivo kumutokonya kusvikira atiza aenda. Ana strive masiyiwa vana veFM akatokonywa papa waterfalls kusvikira atiza aenda akunopinda imwe chechi. Vana 90 chanakira vese vana veFM. But the manner of the Assyrians, avakomana nasi ndikutaura pana, that is the manner of the angandichiverenga here Bhaibheri makamuchirinzwa kuti after the manner nemusambo wevaSyria nomusambo wevaIjipita nomusambo wevaMidhiani. Kumba kwenu chaiko ukatamba nekunamata nekutsanya chaivo vana vauri kudzidzisa chaivo vauri kufunga kuti ava ndo vachandibatsira ava uchaona maSyrians vachitora. Ongoswerawo chamamawe ingandaparadzwa wandatorerwayo. Nasi kana zvisati zvaitika kumba kwenyu baba inenge story yandiri kutaura. Pana rubata zvandiri kutaura here panapa. Kana zvisati zvaitika kumba kwenyu inenge story yandiri kutaura. Ndinorayira mweya yetsaona nenjodzi. Ndinorayira mweya yemasudden death. Ndinoirayira nezita raJesu. Gore rino this weapon is not going to prosper. Weapon revaSyria is not going to prosper. Pano pa Kempton Park ndaramba. Pana rubatere zvandinotaura. Ndati pano pa Kempton Park ndaramba. Pana rubatere zvandinotaura nazo. Nezita raJesu. Shamari ungadai watombosimudza maoko kuti nezita raJesu. I refuse it in the name of Jesus. Ndinozviramba nezita raJesu. Ndinozviramba nezita raJesu. Alarabashandere bokorianda. Ndinoramba mweya wevaSyria. Musambo wevaSyria ngaurege kubata imba yangu. Musambo wevaSyria ngaurege kubata mburi yangu nezita raJesu. Pana kundibatere pana kudzidzisa vana kuvaendesa kumakosi kuvaendesa kuzvikoro
kuvaendesa kwesoko chaiye waunotarisa unoona maiwe kozvezva kuitika mwananga panoda munhu anonamata after the manner of the Assyrians. Can I take you a little bit further? Muneni here nasi mangwanani haya shamari kuuya kuchechi kuzonamata hatisi kunamata nokuda kwe brother ningi vari kutaura makuhwa kana ava vakadai ava kune system iri mumhepo ameno kana muri kubata zvandiri kutaura ndati kune iri mumhepo kune system yakabvira kare nakare system iyoyo haumbofa waigona inongoparadzwa chete nekunamata ndosaka bhaibheri rati pavhesi number 27 and the yoke shall be destroyed because of the anointing. Kuzodza kwaMwari chete ndokunogona kuparadza joko revaAsiria, ndokunogona kuparadza joko reAsiria. Come on. The yoke of the Assyrians rinodestroyiwa nokuzodza kwaMwari, kwete nokutaurirana. Nyangwa muFM muno vafundisi chaivo vane zvinhu vari kubata basa chaivo kuti asarudzwe kupaendapo panosarudzwa vamwe vanenge matsotsitsotsi. That is the manner of the Assyrians. Nomumasangano umu ndakazviona ngatisarudzei vanotungamira chechi. Ugoona vari kusarudzwa kuti vanhu ava vanga vachiona here pavasarudza uyu. Chimboti the manner of Assyria. Vakomana nhasi ndiri kuparidza. Can I go forward? Kudenga kuna Mwari. Rekanizokere pachapter. Iwe dzosera chapter. Isaiah 10:24. Why Joseph? Therefore thus says the Lord God of hosts, all my people that dwellest in Zion, be not afraid of the Assyrian. Come on, man. Usambofunge ma-Assyrians ahambofa auya kuzogara muno muSouth Africa. Vari kunyika kwavo. But mutsika dzavo nomusambo wavo une madhimoni arimo anoopareta munyika yose. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Tsika dzavo unhu hwavo, their mannerism. Their mannerism inoshanda everywhere. Ndosaka mazuva ano vaSiria vanga vaonesa nhamo maIsrael paGolan Heights ukaenda kuGararia paSea of Galilee. This side kune inonzi Golan Heights inogara maIsrael ndo yakabhodha neSiria iyoyo. Vaingogara vachikanda mabhambu, vachikanda miseve, vachidii. Israeli yakati yaenda kunonamata. Nhasi itarisa Siria zvayaita. Usatye Siria. Ndati usatye Siria. Ndati usatye Siria. Itaurire mweya yacho kuti iwe mweya weSiria tarisa uone zvaitwa Siria ndezvauchaita iwe. Haisi kuzobata. Kumba kwangu ndairamba nezita raJesu. Pane mumwe anouya kuchechi asingazive chaainga. We have come for war. Tauya kuzorwa hondo. Pane ari kubata here zvandiri kutaura panapa. Hallelujah. Regai kukanganisika mukandiona ndichikwiridzira trauso. Mazuva ekutsanya awandisa. Ndanga ndakaisa masuspenders. Zvinoma suspenders acho aruza abvisa kuti ndirege kuramba ndichikwiridzira trouser.
Hallelujah. Pana kubata zandurutaura here. Zandurutaurira inini ndakuraka asi iwe uchiri mwana mudiki rega kuramba uchikuridzira bhurukwa pamberi pevanhu. Tenga masuspenders. Hallelujah. Hallelujah. Achabuda anobatsira masuspenders. Zokuti mwaveka zvenyu haufambe uchingerombe uchipoti unenge uri right. Ko kana mudharawe anedzidzisa zvese kupfeka kudya kuita sei ondikasataura mumwe achataura ndiyani. Vamwe basa nderekuseka vamwe enda hambotaura zvinobatsira anenge achingoseka chete. Ndakudzokera pascripture yangu. Are you there? Verse number 25 inoti kudiko iwe. For yet a very little while and the indignation shall cease and mine anger in their destruction. In their varikunze their destruction danani Assyria, Midiani, ne Egypt. And that one anyway. And the Lord of hosts shall stir up a scourge for him according to the slaughter of Midian. The mannerism of the Midianites. Later. All right. Now, the Midian. They wait until it's ready. You see, but you don't enjoy it. Vamidiani vaimiririra vaIsraeri kuti varime, vasakure, zviibve, panguva yokukohwa, vouya nengoro dzavo, nemabhiza avo, vakawanda semhashi. Kune vari kusevenza kunombounganidza kuti uende kunozvikohwa izvi uzvidye izvi. Paine mweya wevaMidhiani haufe wazvikohwa izvi. Gideon akanga akawanda mubako achipurira mubako kutya vaMidhiani vanomirira kuti urime zvibve havauye kuzorwa newe panguva yokusakura, nokuti vaMidhiani havadi kusakura. Vanomirira zvawarima zvawaibvisa hauzvidye. Hamomana unozviona kudai but hauzvidye. Spirit of miscarriage. Unopirwa maorder nekambani. Unodzoka kumba uchisekerera kuti zvangu zvaita kuti zvisinosainwa nadirekita. Unozoona zvatorwa naningi. Akomana ndiri kutaura zvinonzimire panapa. Unozoona zvatorwa nemumwe. VaMidhiani vauya vadi zvavo. Handisini ndiri kudaro, ndiMwari ari kuti thus says the Lord, kuti musatye muAsiria nevaMidhiani ava neunhu hwavo netsika dzavo. Varungu vari kubudirira, havasirivo vari kushanda. Pane shasha dzigere muno dziri kurima nokusakura. Zvoibva iwe haudye. Pane mumwe ari kudya. Komana nhasi ndiri kuparidza. Haleluya. Pane akaribata here shoko randiri kutaura panapa. Hauzvidye. Kutenga mota nhasi so inonorovera. Ndakakutaurira musi weMonday romusi wechipiri. Pandaibva kuGweru kumeeting nemalawyers.
ndapfuura kwekwe ndakananga ukadoma ndiri kufamba ndaiva nadhiraivha wangu inandigere kubackseat dhiraivha wangu achidhiraivha takaovatekwa inenge BMW ngati kuona pakonapo wazi ndiri kuteera ndozoona pakare ndione huruva iri kubva musango ichipinda muromo kunosvika unoona mota yeye yatiovateka titomhanya muchine munhu here amirapo ari ngodeni hauna kukuvara here uri right here ndimanyanewa kuchipatara aiwa ndiri right ko zvaita sei vakandichiuya ndaona gonyeti saka ranga riri tende yakaichendechidi huku saka pangata kupesana tende iyapera nditi huku ndivhara saka ndazobuda muromo iwe inanachiteera shure kwako handina kana kumbopesana negonyeti waruwana kuti ina handina kuruona gonyeti handina kumboriona muti ndakaitengerwa sondorakamera chaiyo sondorakamera chaiyo asi gonyeti rokutorena nokumune sokanzi shuwa tendiyachapeyatevhara ndakati ndomisero inopfurwa masikati neminondo inofamba murima apfurirwa miseve anga aibvisa akufara nemotokari bati pane vanopfuura miseve masikati mapisare ma91 oti munondirwira pamiseve inopfurwa masikati neminondo inofamba murima munondirwira Jehovha minondo yevamidia inomirira kuti utangi wabudirira ukauya kuno kuSouth Africa zvichipromisa asi hapana chiri kuitika ka 2,000 neka 3,000 rand unosvika nako kupi kana ka 5,000 rand Mwari haana kusvikira kusvipika iwewe ngati Mwari haana kusvikira kusvipika iwewe goro rino 2018 this weapon ari budirire museve uyu ngati museve uyu haubudirire goro rino no weapon fashioned against me shall prosper this weapon munondo uyo hausiuzobudirira ashua hausiuzobudirira unofunga kuti ndiri kutsanyira mahara iwewe nabhuruku akudonaya ndichitsanyira mahara kuti munondo wako usvike kwandiri iwewe munondo weSiria munondo wevamidian hausi kuzoprospa kwandiri pana ari kubata iwe nyaya ndiri kutaura naye munondo iwoyo hausi kuzobudirira shamwari ukaverenga bhuku yevamidiani regai tiiverengeka iri kuna Judges 6 iwe isa Judges 6 verse 3 to 6 Judges 6 verse 3 and so it was when Israel had disowned kana vaIsraeri vadyara that the Midianites came up and the Amalekites and the children of the east even they came up against them kana zvinhu zvaiva and nayo iwe and they encamped against them and destroyed the increase of the earth avaidestroya ivo maIsraeri vaidestroya zvauri kushanda the increase. Amen. Yeah? Amen. Are you with me? Yeah. All right. And they came till they come to Gaza and left no sustenance for Israel, neither sheep nor ox nor ass. Kana dongi avaisi, kana waya avaisi. Zvakangoita
kuita mushe chete. Pane muvengi akawandira kuita mushe kwezvavo. And then they told me, for they came up. And they came up with their cattle and their tents, and they came as grasshoppers for multitudes. For both they and their camels were without number, and they entered into the land to destroy it. And Israel was greatly impoverished because of the Midianites. And the children of Israel cried unto the Lord. Kwete kuti havagone kurima, kwete kuti havagone kusevenza, kwete kuti havana mapurani, asi zvacho zvavari kubata havasvityi. Havasvityi. Vari kusenzera vanhu. Ndakamboparidza muno pamusoro pejoko. Ndakati yoke. Dictionary definition of the word yoke. Nakati a yoke is an instrument of forced labor. It is an instrument of ukaona waiswa joke. You are going to labor for someone's benefit. Mombe ikanzi joke. Africa joke. Mumobata force. Car. Follow charwe. Ukwa gezo rakanyura. Yakada kumbozororera mbitana kufamba mbitana. Charwe. Kunosika kwakaperera mforo charwe. Komduze. Duze charwe. Follow. Zairi kurima izhiji. It is laboring for someone's benefit. It is laboring for Zairi kurima. Kana vakuda kusakura vachikara veta. Vanoisa tumatomu ngumuru. Ile ngekudya chibageze yakarima. Tarisa wogere naye uti ndiolure wakaera. Anditi uchikuda pakambani unosimudza maoko uchisechewa. Haleluya. Shamwari chimboti musambo wevaMidiani. Unirire. Washanda pakambani 10 years, 20 years. Unopiwa chiko chikari. Nebhara. Unzichenda unishanda zvako. Wakuenda kunozepa. Simba rese rakapera iwa uchagona kupingudza mombe nemadhongi. Wakunotarisa vamwe vachiita. Chimboti musambo wevaMidiani. Nokuti Mwari ari kuti musatye Assyria nevaMidiani after the mannerism of the Midianites. Mweya wevaMidiani uri kufamba munyika muno. Oh, hallelujah. Manita here ndichiregera zvangu. Ndidzokere kumusha kwangu. Kondobudire iziya nevanhu vasisateereri. Ndofamba. Nditendere ndipedzesa. Iwe dzokera pachapta yangu ye. Handipfeka pachapta yangu. Ndakasiyana nevafundisi venyu vanoti vakaverenga zvapera wamutorododo inogara pavhesi. Ndinouya kuzoti ndiri kududzira shoko. Vana vari kunzwa zvandiri kutaura. Ava maevangelist vanenge vachirovana chakuda. Zvimwe ndiri kududzira
shuko. Pana kubata zvandiri kutaura panapa. Wadzokera here verse 26. And the Lord of hosts shall stir up a court for him according to the slaughter of Midian at the rock of Oreb. And as his rod was upon the sea, so shall he lift up after the manner of Egypt. After the manner. After the manner of. Now, Maria Taura Misambo Mitatu. Number 1 where? Number 2. Number 3 where Egypt. This weapon. This weapon. This weapon. Msambova media na usikuzoshanda korori. Nokuti ndauonaka. Ende chinhu chose chaonekwa chafumurwa. Hachichashanda kwandiri. Nokuti ndachifumura. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndurungomirira tinashe kuti ambopedza zvaari kuita. Chenda ugara basi. Hallelujah. Hallelujah. Musambo wevai Egypt wakaipa. Musambo wakubata vanhu chibaro. Anokusenzesa zokufondoka. Haadi kuti ushande zvakanaka. Anokushanda achikufondotsa. Nokuti ndikaiverenga inoti vakawedzera mabasa kuvana vaIsraeri kuti varege kuberekana kuti vawande. Vari kushandei zvavari kufondokera havazvidyi. Vari kuvaka zvokuti Farao ane utsinye. Ari kuvaka even dzimba dzisingagarwe nevanhu. Kungovaka mapiramidi. Utsinye wakadini. Zviri kushandiswa zvacho dai aivaka mataundi bheka. Ari kuvaka mapiramidi. Nanhasi vanhu vari kuenda kuIjipita. Patikanorara muhotel muCairo kuIjipita naadzimai vangu muna November. Tamuka kuseni vakutiratidza Ijipita. Ndakati ini number 1 ndiri kuda kunoona Jesu paakatizira kuno kuIjipita aigara papi. Number 2 ndiri kuda kunoona kuGosheni kwaigara vaIsraeri. Saka nzoke bhazi rauya tapinda mubhazi na tour guide wedu takatanga kuenda kuBamaitero mapyramids. Uyaimuone vaIjipita vanoumhizha vakavaka ona iro piramidi iro rakareba zvakadai rakakura zvakadai mune guva raFaro chete. Ona rimwe iro takaona more than 9 pyramids akareba kusvika kudenga nezvifananidzo kuti chokwadi ndezvamaibatira kuranda vanhu. Kuvaka dzimba dzisingagarwe nevanhu. Dai vakavaka makambani. Unomboziva varungwa ava nevamwe vanotishandisa kana mweya weIjipita wavagara zvavo. Unosvika kumba uchitadza kana kudya sadza waneta. Amai kunoti naimi maakurara musina kudya. Mweya wevaIjipita wapedza simba remunhu. Amenokana ndiri kuparidza zvinodzika munhu. Handisi ndiri kudaro. Ndimwari ari kuti after the manner of. Tarisa waugere naye murume uyo kana mudzimai uyo utano hwake ndihwo chokwadi. Haana mweya waFarao wakamubata ere.
Pana ari kunzwa zvandiri kutaura panapa? Ngati mweya weutsinye. Kana vasikana vanokushandirai mudzimba umu, munovabata nokuseri kwemaoko. Ndiani akunza ndiro iyo? Unoenda kumusha kwako azvinzi. Uchanoitenga ndiro iyoyo, uchanoitenga. Kuchaira. Kuwaridza mubhedha. Shuwa unoda kuwaridzirwa mubhedha wako waunorara nomurume wako nomusikana ubasa. Mwari ngaatibatsire. Ndati Mwari ngaatibatsire. Amai changu anga wane musikana anga achivashandira kumba. Anga achigara muMarlborough. Zvino akabva muMarlborough murume wake is a mechanic. Saka akatadza kugara dzimba dzomuMarlborough ndokunotsvaga imba kubudiriro. Saka ndokubafonera amai changu zvanda kugara kuno kubudiriro. Saka nzi Mwari akuitire zvakanaka. Ndichauya ndokubatsira kuti uwane ugaro hwakanaka. Saka nzi amai musatsvage mumwe kubasa kwangu ndiri kuuya ndiregere musatsvage mumwe. Nokuti vajaira kupera kwemwedzi anopiwa full salary, grocery kunodya kumba, vana vake vanotengerwa hembe, vana vakashaya chikoro vanopinzirwa chikoro namaiti yangu. Akachema kuti tokwadi kubasa kwangu ndiri kuuya ndinomukira ndinouya amai. But pane mumwe wokunzi chokwadi akanzi chienda kuti zvadipa. Amai ava mana rikubata zvandiri kutaura here pana. Chimboti mweya wevaIjipita ngautame. Ndinourayira nhasi nezita raJesu. Mweya wevaIjipita ngautame. Mweya wevaIjipita ngautame. Mweya wokufondoka pasina chinobuda. Kufondoka pasina kana chavapo. Wani makore mangani uchifondoka asi kana imba hauna. Kana yekudziwa rasekwa chaiko hauna. Mweya wevaIjipita. Vanari kubata here zvandiri kutaura pano. Ndafara mufundisi achitaura mazuva ekunyengetera. Chenjera kunokwira gomo usingazive kaindi yomweya uri kunetsa kumba kwako. Vanari kubata zvandiri kutaura panapa. Tanga waziva zviri kukutambudza. Unoziva nyange ukaenda pamba pemunhu pane mazimbwa mahombe anoruma. Yakatanga kumhanya ichiuya kwauri ichida kuzokuruma. Ukaiziva zita rayo kungoti Bruno. Unaiona yapera simba. Unaiona yakutsvikidza muse. Ukati Bruno, unaiona yakutotamba newe nokuti waiziva zita. Dambudziko ramuri kuita nderekuti hausi kuziva zvauri kurwa nacho. Chakawanda hauchidomene zita. Panari kubata zvandiri kutaura here panapa. Mwari anoti chenjerai mweya weAsiria. The men of Assyria. The men of Midianites. The men of Egyptians. Mwari anoti chenjerai taipie mweya iyi. Iwa mumba mako mweya uri kunetsa ndewe. Pasina kuti ndikuenda nhasi ndatanga the next week yokufamba ndikainde mweya iri kunetsa yacho. Timwe irakasa uone kuti hapana chinobuda here. Gore rino chete rinopfuura 10 years dzawagara muno muSouth Africa. Mwari uyu akadhira newe 1 year ino 1 year. Noti Mwari wangu ndi Mwari weminana. Mwari wangu ndi Mwari wezviratidzo. Iyeyu Mwari uyu akadhila newe nemweya wako iwoyo. Rino 1 gore iri unoita zvinoshamisa.
This weapon, this weapon, this weapon. The weapon of Assyria, the weapon of Midianites, and the weapon of the Egyptians. This weapon, this weapon, this weapon. This weapon is not going to prosper. This weapon shall not prosper. Someone, all right, the bullet said Dimona. The what we also know matter you went money. Buddha way. They're not a smoke like a program. Panaka if you depend on this weapon, this weapon, this weapon. Nilikuwa wanyamea ya China, pane mweya ya Assyria, pane mweya ya Midiani, kune mweya ya Egypta. Marano tireka kuifunduka. Hallelujah. Whatsoever verse yamwera kwewe. And after the manner of Egypt. Now, verse number 27, sir. And it shall come to pass in that day that his burden, whose burden? The burden of Assyria, the burden of Midian, the burden of Egypt, his burden shall be taken away from off thy shoulder. And his yoke from off thy neck. And the yoke because of there is a strange anointing. And that anointing is here to destroy the yoke. And that yoke is going to be broken in the powerful name of Jesus. Are you with me, church? Are you with me, church? Nas. Joko rakaiswa pamutsipa wako rinofanirwa kuparadzwa nhasi. Ndati joko rakaiswa pamutsipa wako nokuti gore negore you are doing the same thing. Gore negore rauya hapana zviri kuitika. You are doing the same thing. I want to tell you that that yoke is going to be broken. That yoke is going to be broken. I said that yoke is going to be broken. Pane dzoko riri kuzoparadzwa nhasi. Now, ndakanzwa vashumiri vakawanda vachiparidza and his yoke shall be broken. Taure kuti dzoko rani. Kana uchaplaya hermeneutics yako, don't take the scripture out of context. Read the whole context. Understand the authenticity of contents. And then now, kana wanzwisisa, if you take the scripture out of its context,
departure from truth. Unopedza gore uchiparidzira vanhu usingavaparidzire chokwadi, uchivaparidzira nhema, havaponi. Nokuti you are twisting the meaning of scripture to suit your condition. Am I talking to somebody here? Murunzwisisa zvandinotaura panapa. Wanga uchinzwa ndichitidzokera parugwaro rwangu. I am not out of context. Mwari ndozvaari kureva iyi. Bhaibheri rinoti you shall know the truth and the truth shall set you free. Saka chenjera iwa kunomisa apa. Anogona kuparidza zvinonakidza chisiri chokwadi. Ndiri kutaurira kuenda. Nhasi ndiri kuenda. Pana akabata nyaya yangu. Ndakupedzesera pakuti this weapon. Are you getting me? Kuti munyatso kuibata. Iri kuchaptani verse ani kweyo. Isaiah 54 verse 17. Bana. Ndichagara nemi mazuva mangani kuti muzvizive. Aiwa, dzokera pa 50 pa verse 16 iwewe. Behold, I have created the smith that bloweth the coals in the fire, and that bringeth forth an instrument for his work. And I have created the waster and the destroyer. Mwari kuti ndini ndinogadzira ndakasika vanogadzira zvombo. Nyangwe vanofutidza moto vachirova simbi kugadzira minondo ndini ndakavasika. Muri kubata zviri kutaurwa neshoko? Now above that, no weapon that is formed against you shall prosper. Now, regai ndimbomira apo kumhanya hakusi kusvika. Ukazviwanza unotadza kuzvidudzira. Now, the devil uses weapons. Anoshandisa weapon yeAsyria. Anoshandisa weapon yeMidian. Anoshandisa weapon yeIjipita. Ndomoti tsveko ndodzokera muno muchechi. Anokwanisa zvombo zvinoshandiswa nemazezuru nemakaranga nemakorekore nemachikunda. Vanoshandisa zvipambo. It is this weapon. Now, mumwe anoshandisirwa mweya wokusagara mumba wakaroorwa wobva warambwa. Kuri kushandiswa weapon yokuti musagare mudzimba murambane, ugare uri single. This is a weapon iri kushandiswa nen'anga nevaroi. Nyango mukasatamiti munotitarisa kunge munogara kuAmerica, muzvizive zvandiri kutaura. Now, mumwe anoshandisirwa weapon yekunzi haabate mwana, kusungwa chibereko chake, haana mwana waanobata. Mumwe anoshandisirwa weapon yokushaya basa yeurombo. Unoswera uchidzungaira pauri kubva mumwe ari kusara achipinda. Iwe ndiwe wakaita sei? Mumwe haabate mari. Pana ari kubata zvandiri kutaura? Shamari, chindinzwa manje zvandiri kutaura panapa. Ndiri kuti pamwe wakashandisirwa weapon yekuparadzwa kwemba yako. Chimboti this weapon shall not prosper. Iwe nyatsokuitaurira weapon iyi mani. Haisi kuzobudirira weapon yekurambana iyoyo. Haisi kuzobudirira weapon yekushaya basa. Weapon yeurombo is not going to prosper. Gore rino nezita raJesu. Shamari mangwana uchimuka imbomuka uchiti this weapon will not prosper.
wofamba uchidriva mota yako uchingoti this weapon will not prosper. Ingave weapon yokusemwa, hapana anokuda, hapana anokufarira. It this weapon shall not prosper. Am I talking to somebody today? Wakaipa ane sombo zakawanda zari kushandisa asi kutsanya kwataita ndosaka ndiri kuti this weapon nokuti rugwaro runoti and every tongue that rise up against you in judgment thou shalt condemn. Hapo ndo pandinoda kuti underline, this is the heritage of the servants of the Lord. Iyi ndiyo nhaka yevatsveni. Nhaka yangu ndeyekuti munondo uyu haubudirire. Come on. Mutengwa, munondo weaccident hausi kuzobudirira. Munondo weaccident haubudirire. Uchabuda chesi. Pana rubata here shandiri kutaura panapa. Shamari, dadira Satan. Nyanga uchidzokera kumba kwako musina kana chokudya, svika uchiti this weapon this year is not going to prosper. Nyanga ukapuwa tumari tusingakwane mwedzi, ibate uchiti this weapon. Nokuti nhaka yangu ndeyekuti munondo uya ubudirire. Munondo uya udizo. Aubudirire munondo uya ubudirire. Nasi tiri kupedza kakutsanya shamwari. Pedza uchiti munondo uyu haubudirire. Ndokuzama kutaura. Sama Mwari kauniseka kana ndakupiridzira trousers. Hallelujah. Amen. Ndakatozonotenga rimwe bhandi nezuro kaya kakadhamba iri nyoni. Ira ridhambe manje. Kana uchiparidza unoparidza wakanyatso kuti ndii. Vamwe vari kutarisa nhasi date ndiani? 28. Ini ndane 31 days ndakatsanga. Ndane mazuva mangani? Ndakatanga musi wa 27 December kutsanga. Nokuti ina handitangirani nevana. Vana vanofanirwa kundiwana ndapadiya. Iwe pauri kuti wane 28 days ndane mangani? Saka haukofa wakanibata. Ndiri kufamba ndiri. Ndosaka uri kunzwa nchiti kana trousers ndandozonotenga mabhandi manyoni. Ndiri murume akasimboka chaizvibatinga. Ndiri kutokunda iwe waichengetedza utano. Uku weapon yakakuisa joke. Uchinzi Stephen Fall. Inini kutsanya kukubvisa joke. Kana rubato zvandiri kutaura. Handina kumbofa ende handife futi. Ndinoramba ndichifambira pamberi. Ndataura 3 mannerisms dzataurwa naMwari pachapter 10 yaIsaiah. Ataura Mwari misambo mitatu yenyika nhatu iri kuoperata muZion, iri kuoperata muchechi. Iyo komana nasenda taura komana. Pana rubata zvandiri kutaura. Misambo mingani iri kuoperata kupi? Muchechi. Izvozvo vamwe vakatontarisa vari pamusambo. But now Bible rati nhasi the yoke. Rini? Wete mangwana nhasi. Nhasi. Handisi kuda kunamata kuti return to the sender. Unozoona murume wako akudona basi. Handichafanira ti return to the sender. Ndakazviona izvozvo. Handisi kukusekesai, ndakazviona ndine nyaya dzacho.
Zakawanda. Rimwe ndakaona yauya nekumukadzi wake. Ndakazondidzosa mina matwenda kuti Mwari dzikinure vanhu. Onesai. Hallelujah. Zvandiri kuseka ndikufa ndakuudzai. Nokuti mungaende makatakura izvozvo musiya vhangeri randakaridza. Handifenda kutaurira. Are you hearing what I'm saying? Hallelujah. Oh my God, oh my God, oh my God. Abba, this row, pane vanhu vakaiswa majoko. Ende joko racho nderezvakaipa, handisi kuda kuzvitaura. Uri kuzama kuzviregera, but akakuisa joko asi kuregedza. Nyange wakatsanya sometimes. Asi kuda ukaona uchirwiswa naSatani, ari kuona kuti pamberi apa pane zvakanaka zvawakuda kugamuchira. But ukazvikunda izvozvozvo, uri kupinda mumaropafadzo makuru ausati wamboona. Even pawakanga wakatsanya apa, wakawirwa nemuedzi wakakura kwazvo ukanzi idya, ukatongotraya kudya, ukazorerurura ukati Mwari ndiregerere. You know who I'm talking to right now. Come. I'm talking to you right now. I'm talking to you right now. I'm talking to you. That yoke must be destroyed. That yoke must be destroyed. Horebakaya nerebos. Larabakaya nerebos.